Maswera sei muri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoga subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasta kuigira inyaya ya Mai Chamisa awo wakaita a surprise appearance ku rally yakaitwa na Chamisa kurudaga stadium kumarondera ndofunga Mai Chamisa mnungu aziya kuti wanike pese asi kurali yemarondera vakasvika vakaenda pa stage vakaindosa murume wa Chamisa. Pane video yadao kuradzai muri Zimbabwe Mai Sithokozile vachiadresa vanhu PaRally yekumarondera. Kuna video iri mutudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya mu comment section. Chamisa oye! Shanduka Zimbabwe! Shanduka Zimbabwe! Shanduka Zimbabwe! Makadi yenyu muri yemarondera. Tinokupasaine mufaro mukuru musi wa 23 August. Let's go and vote big, win big. Zimbabwe for everyone. Maita yenyu.